bado kachere mabi angu tikutambire kunhadzo manhoko dzozuva rechipiri mwedzi uno waKubvumbi. Vanhu vanzi vaende konyoresa kuvhota kuitira kuti nzvimbo dzavo mudariro paramende dzirege kugopuwa vanhu vashoma. Kureketa kuno kwaiwa zeki waruda kutara patsva nzvimbo dzokuti vanhu vaende komirirwa mudariro paramende, saka vanoverenga kuti kwakanyoresa vanhu vangani kuti vavhote. Idi mabi angu tirege kugotaikiwa nomukana wokudari. Wamunangagwa kwaiwagoringira kuti wada kuisa hama yawo Philip Valerius Banda kuti aite ndiye mutevedzeri wawo kubva kutsiwa pakaita waKembo Mohadi. Rukutambori nyoka ndiye areketa izvi achiti izvozvi ndo zvaringirwa kuita nawamunangagwa kuti wasimbise utongi hwawo huchisimba. Heno kana zvikange zvirizvo, asi ticharamba tichingokunyepai kana zvaburika. Bato reZANU-PF kureketa kuno rikuita kupembera nokuti makombori haazwishi akanzi kwai achapuwa mutongo wokugara mujere. Kureketa kuno bato raChirem DC Alliance rikuramba richindochema kuti dai wamunangagwa wareka kugoita zvakadari kuseenzesa matare kuti wanhadzirise vanhu vasingade kuwateerera. Idi pakanyangaritsa mabi angu. Heno kana zvikagochinja, kazembe ari gurukota zvinoitika munyika pabodzi pono mukuru wemapurisa kwai wari kusungisiwa nevanhu vatanhatu vakanga vasungiwa zviri pamutemo. Watanhatu wakasungiwa wakazobudisiwa hawo nomatare odzimhosva, saka wakuwasungisa kuti wabhadhare mari inosvika zviuru zvekuAmerica $300. Heno kana zvikagobudika kana kuti wakagoiboya mari kumatareko, toramba takaringa tigokunyepai mabi angu. Ichokwadi kuti ivhu rokuchironga rakaramba rindori padziso rawamunangagwa nehurumende yawo, nokuti kureketa kuno wagotiwo wakaiona ivhu rinosvika mahekita zviuru 20 chaiwo okuti waite zvokudiridzira. Kureketa kuno ivhu rochironga nedzimwe nzvimbo dzakatenderedza ndo rakaisiwa ipapa, wachinyepa kuti kwai wari kugoringa nokureketa nevakuru nzvimbodzo kuti vanhu vese vange vari kupembera. Idi pakanyangaritsa mabi angu. Ichokwadi kuti kana pfene rada kutora chinhu unotadza kana kuribvisa ipapo. Wagari wemaguta kureketa kuno makuno yano vanogona kundopinda mushishi nokuda kwokusaika kwozvokufambisa. Mabhazi nomakombi wakanzi wagoende pasi pozupuko vari kuchema kuti vari kuita mari kureketa kuno nokuti mari dzavari kubhadharisa vanhu dzinotekairana mitengo zvimwe zvese zvavanoseenzesa. Idi pakanyangaritsa apa. Pai anga ari mukuru wemabasa oruzhinji muguta reHarare zvenyika chawatama, pai atama munyika akaenda kunzvimbo yeSouth Africa nokutiza kuferefetiwa nomapurisa. Pariba agoziva kuti zvizvi zvichaitika, asi tinoimba kuti vachagomuboya nokuti paSouth Africa padhuzepa. Pai hurumende yakaringira kuti igopfika pokare umwe kana wokusununguka hwavanhu padande mutande. Wagotiwo dande mutande rakaita Facebook, WhatsApp pabodzipo nana YouTube dzo zviri kuseenzesiwa nevanhu kuti vagosikinye tukono wachimhura hurumende pane zvainenge iri kuedza kuita. Izvi wati wada kuisa kamutemo katsva kanogoringa kuti vanhu vanenge vaita izvi wapinziwe mujere. Idi hwendo huno tichachiboya. Hurumende yedu yakaisa kamutemo kochimbi nozuro uno kakati vanhu vareke kugopinza motika dzino makore apfuura 10 kana kudarika. Izvozvi kwai motika dzinofanira kupinda munyika bedzi imotika dzine makore ari pasi po10. Heno kana vanhu vakagozvitetekera izvi, asi patonyangaritsa ipapa. Watiwo anenge achida kuti agoita izvi anofanira kupuwa rezinesi nogurukota rozvokutengeserana munyika. Heno kana kakubudika nokunetsa kunoita mapepa muhurumendemo, titatamuke edu kuenda pasi rese. South Africa yagotiyo yakatumira masoja ayo kuenda kuzama kunyurura vanhu vayo vari kuMozambique kuri kuhwiwa kuCabo Delgado. Izvezvi pariba agoziva kuti vachapedza mazuva mangani kana kuti mwedzi mingani vari ikweyo, kana kuti vachatadza chere kugwarashiwawo nomauto ari kupikisa ya. Heno mabi angu,
tindori muSouth Africa mo nyasi wanhu waita mubatirana pamwe nyama yonzou kuita kuti mumwe anomukurumbira Sindisiwe Vanziu ari chiremba awaniwe mari inopfuura zviuru zvoku South Africa mazana masere chaiwo kuti imubatsire kubhadhara mari yokurapiwa kwaagweita chirwere chodzihwa mupengo. Kureketa kuno ware waburitsa mari inosvika zviuru zvomuSouth Africa mazana masere. Wari kuringira uku kuti waboye mari inoita mamiliyoni mairi omari yomuSouth Africa. Toramba tichindoti ngaapore nokuchimbidza. KuAmerica muzinda wavo paramende ikweyo kwai wapfikiwapo kare waisiwa gumbiri nokudako kuti kwai kuno vanhu vangangouya kuita zvokuparadza ikweyo. Idi chakaonawo nyika ino heno kuti ichii. Toramba tichindolinga kuti vanhu vareke kuita zvokupapauka ikweyo. Pai kambani Nike inogadzira hembe yagoti iyo yakuda kusungisa anonzi Nas agadzira shangu yache yaari kuti shangu yaSatani. Pai shangu yaSatani ine ropa rowanhu heno kuti wagoriboyepi roparo. Idi zvimwe zvatakuonesiwa idi nyika yakuenda koguma. Tibate dzomutambo dzomuAfrica muno pai no CAF inotekedza nhabvu muAfrica. Makundano onyika dzomuAfrica achaitirwa kuCameroon kubva mwedzi wandira zuva rochipfumba gore rinouya kusvika mwedzi wakukadzi zuva rochitanhatu mugore rinouya. Tiri ipapo mabi angu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.